takuti pulo show yekubulawayo fire kaunzwa ana mascreams aripa yakanakidza show zvekuti takanonoka kuenda padate tana boys tiri mota reshavi tonorara kupi tauya kuno kuti tisiri kumboza kuti ticharara kupi waiza zvekuti ukaona patakarara unofanira kusika waiza svika paipai onzi boys toita sena ramira ika magic waiza novhura chimwe chiapplication chinonzi house waiza asa brand ambassador wehouse paipai novascrollera ina daiso taitsvaga pakachipa pataona pakanzi $40 tangaona marooms shasa pane wifi here pane parking here pakamira sei waiza taona pane wifi tikati oyo paipai kupada food waiza panda maitsika boys tete nenzara pasina luma pana lalama waiza vanodaiso tsvaga pane phone number vanoclicka phone number waiza toda kufona unzwa chikafu chamati chiripo breakfast pa $40 iripo here kuti zvakamira sei waiza tiona phone number idzo waiza dzepa t-shirt kubulawayo pane pakamira sei ranopinzira ko baba wangu ndachema zvangu mwanasikana akadaira ko apa receptionist wavanenge akanaka boys voice rake ringa ridete ndachema zvangu ndakazobelieve ndinge ndiri bishini boys voice rorokaripa kwani alright kachinodaira kachinoconfirm we have rooms you can come through taurira wait right tapiwa paipai tapiwa location but anosenderwa location waiza but anoti click pachipa Google Maps ndisiwaona na boys waiza tapinda mufiti katakazara fiti yakazara mabhishu inoita kuti mazara mabhishu akuita kuitisana naro handiyamana matichi samati ndokwati tunorara here chedu dhuma tunosvikira waiza pachipa t-shirt paipai waiza alogora ore panzepa pakanaka apo izvo zvangu ndikurova mastep ndikuti videograph imborova video handei toende mukati tione kuti mune makamira sei tangaurova hangu kastep kemabhishu ako handei pana imbwa here boys ndaitya manje kuti pane imbwa here koti kazopinda ndikarohwa nembwa waiza sanoti lola hangu ndichipinda unge ndopinda pamba pevanhu waiza siri kuziva kuti pamba pevanhu here kana pakamira sei pandaita kutarisa ndichicheka kuti ndogona kurohwa waiza icho ndakurohwa chistep changu waiza kamerameni wangu ari kumashure apa akateya kuti ini ndikatanga kungomhanya chete iye ari kudhuze nekugedha nditanga kumhanya waiza tsikira paipa totaona security guard waiza mbana mumhoresa paipa kuti maita sei vati bo paona video camera vatanga ngoti habo enda kureception taenda paipa tasvika nekureception kumwe kwachona kwakwa takuvhura dhoka kuti tione kuti pakamira sei kunoka tikunzwa pana rudaira patavhura apa ndaitotya kuvhura kandi kuvhura dhori sina unzi kamini gaya nditanga kurohwa kubulawayo nchinzi mbavha kubulawayo ntanzi imbavha ifuni kuba iri kuda kuba iri icho chibaba chinosvikira chitonge chine hope zacho chaiza amana muri kuda sei mukubva kupi kuma 33 kuti amati kubva kushow yegoti kajapreza waiza chinocheuka zvanzi muri wanga ndikati hatiri 6 waiza kunocheuka daiso chikona handi kuchitora video zvanzi amana mutora video mukuita sei rama hatungonakirwa mudara inenge TikTok ujumai nditoranga clip yedu tichiita sei tichingopinda yedu musini medu matoda kupinda zvanzi don't worry zero pressure you can come through amana yandimbokuradzai room iripo dzadzine good reception amana idzi dzimfesi dzakaipa 5 star kune mfesi akaemploya mfesi waiza wakaita zvinhu zvako zatinopindwa tinoradzikwa first room waiza nodaiso waiza kusvika paipa dzadhibha kuti ati vanhu 6 ka dzakudaiso dzakunosvika paipa dzakunoratidza 1 room ndikati mudare tiri 6 kaiza tikwanom waiza tiradze imwe room toda room upstairs icho takurava masteps waiza takuenda upstairs waiza kune room inoita se inokwano vanhu 6 waiza sevanhu vanga vakawanda tatikaenda semageto youth waiza akokana mageto youth ese chida unoona tumabhishu twese kanditaurira ona icho chasvika right taona room waiza tikazonotenda t-shirt nehouse kakuti house yakagadzira application kuti tiwane pekurara waiza nekutenda t-shirt kaya kuti yakazoisa property yayo pahouse waiza dai tisina kuwana kwekuitira matiktok chiona chiita edu matiktok eda icho